Changamire nyari pamberi penyu yakaunzwa naJohannes Ngowere. Akadaidza Taurai, Simuza, Shepherd Makombe. Johannes akatanga kutaura nyaya yake, nyaya yange iri nyaya yeuroyi mumusha. Akati chekutanga ndakaona paguwa ramukoma vangu pasimwa chiruva. Taurai akati kungoshongedza. Ndichiwaka bhani, maoko angu akaoma zvese nemuviri. Mudzimai wangu akati ndaita dzoserai zvinhu zvamakombe. Ndaenda kumba kwavo. Simiza, Shepherd naTaurai vakandirwisa vachiti wapona. Taurai bvataura zvedu, Johannes ndisekuru wedu. Ndini ndakataurira mbuya nezvemombe kugadheni kwakazonzi sekuru warwara zvekumuka. Waiti ndaiendeserei kwamakombe ndiwape zvinhu zvavo. Ndakaendako. Johannes akanongedza mudzimai wangu Simiza kuti muroyi. Daro bvakati waende kuseri kwachiremba. Chiremba akati hapana rugare. Makombe akaiga mombe kumakuwa. Mbuya Ngowera vane shawi rekumuka usiku wese namai Makombe nambuya mai Makombe. Musha yese iri 2 inoda kupindwa. Chiremba anoda mombe 2 from each side nembudzi 3 dzerusimudzo. Vapiwa time yekuti 3 weeks kusvika musi wa 27 October gore iroro. Handizoti chii chakazoitika kubva ipapo. Nati pamusoro wakatanga kuuya chairman achiuya akautuma munhu netsamba. Achituma munhu netsamba wababa wanga wasipo vachitsanangudza kuti tiri kukomekedzai kuti munge muri pamba. Pane vakuru vachauya kuzokubatsirai. Ndobva ndafonera Nyati ava ndowanda ndine namba dzavo. Ndichidzora tsamba iyi kuti hazvigoni kuti imimi muuye musiri kubva kwa Chief Makoni. Ndakafonera ava ndichimisa kuna chairman ndikavasira tsamba ndikati uye murume wangu hapo mupewo mazuva. Asi mushure meizvozvo ndakazoona Wangowera, baba vamunini wangu chairman namama vachisvika. Vasvika kudaro vakatsanangudza vachiti tauya zvatauya kudai tauya kuti tikupare nyora dzawakazi wakachekerwa nekuti chiremba akatsanangudza achiti ndakachekerwa nyora dzeshawi reuroyi mumusha kwa Makombe ndo maminezi akamanyorwa matauro akaita chiremba. Saka inini ndakanga ndakati ndinoda kuti ndibatsirirwe kwakabatirwa nyora kuti wauya Ngowera uyu mwana uyu haasiye ari kukupengesa sematauro ori kuita. Asi mumusha maakatoroorwa mune ushereketwa hurimo munoda kupindwa. Ndo pakadudzwa mombe 2 mbudzi 3 ndo kumisa chairman. Saka mushure mezvo ndakazoona vauya vanga vaina gadza. Vagadza vakati ndauya kuzokucheneserai musha. Ndaudzwa naChief Makoni kuti ndinotangira pamakasira. Ava ndobva wafonera mhino mupuso tatinaye panze. Zvikazi matuma vanhu here mukati zvikazi ayewo. Ini ndobva ndafonera futi muchembere Nyati ava ndikati nekuti ndandine namba dzenyu. Matuma vanhu here Roegadza ari pano. Roegadza akaudza vanhu vese vakanga vakaungana kuti ifambi. Ari kutofonera varume wake wakambodanana nawo. Achiudza vanhu vakanga vaunganidzwa navagadza. Saka vadaro ini ndakati hamupindi nekuti pamba ndipe murume wangu. Saka mukwanisi kupinda pamba. Baba akati ndauya nekuti pano ndo pandakakurira. Ndikati panapa makakurira pano sekuru vachizochinja pemiti nenhoroondo nichinzwa ichipuhwa ava. Saka pemiti iri kuti Taurai Makombe imi baba munogara kumarondera. Pano munoita zvekuuya tichiita zvekuita zvetsika dzechiwani. Saka mirirai mwana wenyu. Baba akati alright ndazvizwa. Baba munini wakati hatingadzokeri kumbaba chikwambo chisina kutorwa nekuti musha tiri kupera. Vakabva vapazara madhoo. Ndokupinda kwakaita n'anga mumba. Ndobva yatora zvikwambo zvachona musha ubva wazowadi wachena.
ndakazoona futi wakudzika kwana mama obva wanotora futi yakangoitwa yese misha iri miri. Mushure meizvozvo ndakazobvunza chiremba kuti ndine nyora dzandakazi ndakabva nadzo ndakadzitemerwa mumusha muno dzisiri dzerudzi rwangu. Nekuti akazopiwa muti ndikati muti uyu ndiwe here uchandichenura. Chiremba akati handikwanisi, dzinoda hama dzako dzidini dziripo ende uye zvinoda murume wako aripo. Ndokuzoya kuno ndichitsanangura. Ndomamirira akaita nyaya yacho. Kuuya kwayazoita nyaya zviri kunzi iyo dare rakange richifanira kubva nekuofisi but rakazondobatwa naishe kuofisi kwacho kusina kusvikwa, uye vanhu vakanga vari vachida kuti vagadzirwe zvichiitwa hazvina kuzoitwa semaitirwa zvaifanira kuitwa. Saka ipapo ndopatoda kuti zvaona ishe gadza kuti zvakafamba sei. Pamusoro changamisi wati ndakafonerwa nawamakombe kuti pamba pavo vachitoda kugadzisa musha wavo. Ipa ndakavabvunza kuti nyaya yamuda kugadzisa haisi kudare here, hanzi haisi kudare ba inyaya yandoda kugadzisa pechi zvangu nemhuri yangu kuti kana iri kudare haipa haiiti iyo. Saka nawamakombe ndobva wapotera tautina kuti ndiyangu yakasiyana neri kudare. Kana yakasiyana neri kudare ndokunofonera mambo ndovaudza kuti nyaya yamuti mimi iri kudare ndiyenyu mega isiri kudare. Kufanira kuudza mambo izvozvo. Kufanira kuda kuudza mambo ndati wamakombe vari kunza n'anga pamba pavo dendere. Asi kuti nyaya yawo haisi kudare. Ndimaudzira ndakasiyana ndakamutera. Wamakombe ukati ina handisi tombozivi nyaya iri kudare kana kuti pane yakambomhangara kana pamba pangu handina zvandinomboziva izvozvo. Ndizvo zvakaitikira. Imwe kwamakombe wakauya kudare ndewapo wakauya kudare iri kutanga. Meawo vari kuseri. Baba munina na mama. Mami ngawusimudze maoko. Wakauya ndewapi? No, vari kumashuva. Ati ngawusimudze maoko ngwali mumdari. Wapi? Hawazosimudza. Hawasi. Sorry. Ivarimo? Ivarimo. Dai, simudza maoko. Kana usimukai Simukai. Toni. Wakanga wari muno musi wa 13 October 2023. Mama wasara panze. Ndo futi wakatoti ndakubhadharira mombe 2 nembudzi 3 uparwe nyora. Ndo wari panze iwo. Wadaidze nekuti hatieki. Wadaidze. Oh, sorry. Saka painza ari kutofonera nezvikomba zvake ndindaitaura. Ndimi nyati, hazi ndimi chikomba changu neavo. Vanhu vese vanotozviziva kuti muri chikomba changu kuvillage. Nditomborina mufaro nekufamba, hazi ndindifambi ndofamba ndoshandidzana vanhu vekwamakoni ndichi. Wauya mai. Oh. Mai vari kupi kana usimukawo sinzi vari dare rakazara. Ngawasimuke kuti tiwaone. Mai yosimuka yenyu, mai makombe. Pane dare rakaitwa kuno musi waOctober, muna October gore rapera rikanzi rinoda kuti riitwe. Rati raitwa here?
iri dare rakaitwa rinobatana here nedare iroro saka iri rinoda kuti riitwe muri urega nei kuti riitwe irori riro rakatanga mozondoita rimwe dare mumashure wakabatirwa ndowapi ngoira ari kuvi ndimi makabatirwa dare iroro ndizvo rekutanga ndizvozvo rekutanga ndizvozvo ko rakaitwa iri rubvundwa nachangamire rechipiri rakazonopwanya madhoo nachiremba achibva aita dzimba misha mitatu misha 2 rakanga rabvepi dare iroro imimi mine rimwe dare rakafanana nairoro riri kunoko ramusikazivi nderipi rechipiri kana kuti rekutanga iro rakaitwa muripo here rekutanga muno munofunga kana muinana baba vangu vari muno takangouyawo tasvikirwa tiri mutauni takangouyawo tichiuya muno vakatonditi muna mhai vari munomwe kwamakomo tikati ina handisiro kwamakomo vana makurukota esekengarinakati maitaurai hamumanikiti ndakauya kundomirira naye amai imimi hamuti makangouyawo imi manga murimo makaenda kuseri kwechuru ndime amwene uyu ndimere halo hamusini ndo amwene akwera ndo amwene pakugara mai vamurume wangu zvakaita mai vamurume wangu pakugara kuseri kwechuru zvakanzi uyu akatemerwa nyora nevamwene wake dzekuti agarisike mumusha nyora idzodzo mukabvumirana zvikanzi makanotemerana kunge kuti kudanga here uye achitoti ndini akanotenga rezi yacho ndizvo dziri nyora ndonyora dzakanzi dziri kuda kuti dziparwe idzodzo uyo haana kubva musha kwake aine nyora handizvo here mistake zvakanzi pakangonzi mai avaninyora dzawainadzo endai vanhu vari panavo musasimbuka ndokuda izvo mai vafanga vari kukicheni iripo ndokunzi uyai mudini mutarise mamai avo ndokuenda kunotariswa mai avo vatariswa nyora dzavo ndopakabvunzwa mai vakanga vachidini vachibvunzwa ipapo vachitaura kuti pakati endai pakati vachienda pakati nzee dziripo vakanzi endai pakati endaiswa nzee dziripo izvi zvekuti hanzi ndakanotenga mukanotenga nyora tikaparirana tikaitana nyora alright panapa pakanyorwa kunzi mbuya ngovera vane shawi rekumuka usiku wese namai makombe iwo mai makombe nambuya ngovera ndo wakanzi vanechi vachinbuya vachinzi vane shai avo vachinzi vane nyora hapana kutaurwa kuti inini mbuya makombe mbuya ngovera ndowapi havamo muno maiyo apa ndichipuwa mukana wekutaura kwete imimi akanzi ane nyora kwete awo ndiani akazi ndine nyora ndini dzandakatemerwa nani mumhuri yekwamakombe nani dzakatemerwa hadzina kuzopatsanurwa ndo pakabvunza baba mini varamba usimuka vakati akavatemera ndiani taurai vachibvunza chiremba akati hausati wambopinda matare ndikakuudzai nhasi munonotemana tangai manogadzirisa zviri kudiwa kutaura pfuma yakanga yataurwa yaiya kuti vazochizopinda mumusha mozodzoka musi wa27 muchitipa anza kuti zvinhu zvazviya zvavapo here takazodzoka tikataura tasati tazviona ava ndowapo wakazouya mai vachiti ndakubhadharira nevawakazouya navo vachiti ndakubhadharira kuti uparwe nyora kuti mumusha medu tisununguke ndabvisa mombe dzangu 2 mbudzi 3 kuti uparwe nyora dzakataurwa kwamakoni ndo vanhu vacho vatauya navo right changamire pamusoro tingapoteredzana
chakanga chichiita kuti baba wauye nachiremba zvawanga wachiedza kugadziridza ndezvipi zvawakanyoresa rugwaro urwo? Wanga atitaurirewo zvawanga wachigadziridza zvacho. Imo mumusha pakanzi tine nhau yakafanana neiyo yekutoti muruda kugadzirwa nyaya dzakafanana nekuti mudzimai acheneswe uye munhu ane ushereketwa mumusha abudiswe pachena. Dzakauri kuti chiremba paakauya akandopinda dzimba mbiri mumba yako neani akazopinda kwamai akatanga mangu bva azoenda kwamai. Ndo mubvunzo wanzi mava kugadzirisa zvipi? Pamusoro chanani inini sababa vemhuri yemusha iyoyo ndine chichemo chekuti ndaida kugadzirisa nhau yekuti ndichenure baba wangu. Baba wangu wakashayika kudhara, saka taane nguva sina kuwachenura. Saka mukufamba nemukutsvagurudza kuona kuti musha uyu ndingaugadzirise sei kuti tuone kuchenura baba vasoka so ndakaiti ndinogara kumarondera kutori kune vamwe maprofitawo vamwe vaitaurawo nevamwe kuti ungadai so musha mako ukamufanira kunge kugadzirisa kuti ukwanise kuchenura baba wako wadzodze mumusha right. Ndokuzogarawo pasi futi ndiri semhuri kusanganisira namai gura nemukomana uso vachibva vati aiwa no pane kuvhileji ngakagurumutsanamusa ndinga kwakamboitwa basa nanavadendera bva ndazova kuti endai munotsvage nhamba dzavo tikwanise kuti vangatibatsirei. Ndopatakapiwa nhamba dzavo ndobva ndavabhuka kuti inini sedare rangu ndakaenda nemukomana so ndobva vadendera vatitsanangudzira kuti zveshuwa unoziva kuti iweka hatisi zvekupfumana hatisi zvekuita sei asika kuti uenderere mberi nogadzirisa musha wako handiti kukirinza kumusha wako soka ndinogona kukubatsira. Ndopa ndakavatora ndobva ndazofonera havo ndikati ngatifunde kuti vagadza ndingasangana navo here so that muarea medu soka tinongoonawo zvinoita vamwe so munosumanawo masabhuku nevamwe vakadaro asi ndeke mbenge ndamboisa chichemo chekuti tinoda kuzosvika mwana wangu aripo ipapa so ndopakaita kuti tsamba yatakati ndikaenda kufanira kutaura kuti before sandataura kuna village chairman avo kuti mungandizivisirewo here kuti mukomana waye auye nokudaiwo kuti nekugarisana kwatiri kuita nekusanzwisana kwatinenge tichiita so anogona kusasa kuti asipoba aitadza kuzozvinzwisisa. Handina kunge ndichingoti ndiri kuuya ndichiti ndiri kunonangana kuti pane dare ravo rakaita zvokuti nedare racho risi kuuya kwawakaita kunoku waine matarawo nevava nezvese nemutongo yese yakapirwa kunoku hapana kana munhu akavenga andisumira inini handizvizivi. Ini ndaitoitawo laini rangu rekuti ndoda kuedza kuti tichenure musha wangu kuti ndikwanise kuchenura baba wangu. Ndo zvakazoita kuti wagadza wazondibvunze kuti ko inini ndika ndiri ziso ramambo zvandiri ziso ramambo regai ndiwafonere kuti havamakoni wane private ceremony yavo asi vari kuita pajekerere vanhu vesi kwakachena. Ndo pakabva pazo vakafonera ndingangoti ndo line yeparticipation yandakaita iva. Nemuchidimbu ndofunga wataura kuti private yemumba mako ungaidaidzire vanhu mubvunzo. Vari kutaura ivo kuti inini sababa tomboti imi dare ramakauya kunoku baba makawasuma here? Takawasuma, vanodzima mafoni. Baba wakafonerwa nambuya nasekuru hanzvadzi yabereka mai kuti wana ugere nawo sei wari muno mbuya vanogoda kuitinisa hawabatiki ende padare racho ravari kutaura kuti ndakanga ndichiita baba wangu vanofamba namai guru vane mudzimai wavo kuti nhasi dai ari muno newanin'ina wavanosiya kumarondera zvekuti dai kuti mama waiwa wari muno iwo wanin'ina wababa vari kumarondera wanin'ina wangu wana waberekwa nababa wangu wanin'ina wangu ndikati paita dare rako wakanga waripo here? Wanga wasipo wanga wasipo nekuti taifana kuti tauya kuno kwa mwana anga ari pane dambudziko ipapo kuti iwe wakaita wega avo waita wega saka hazvisangani manje vanenge vaine donzo ravo ravari kuita iwe wakangoine donzo rako ravanga vari kuita saka kuti tiblemane tinoswera zuva rese tichingoblemana
hapana kwatinodii kwatinoenda nekuti pasina kubatana kwematare anga aripo. Pamba panga pari pani pawakasvika baba wachipinda ngowapinduri? Pamba pandipa baba wangu ndindakavaka dzimba idzodzo dzavanotogara achisvika uyu nespare room yaanoshandisa ibedroom yandakavaka inini zvese nekicheni yacho atakashandisa ndo patakakura ndopatakachemera babori ndeedu isusu iye ane yake kicheni ini pasaidi. Okay. Saka mina ndiri kuona kuti idare remusha but redu remunomungariita vochingobatana kuti dare racho richingopedziswe kuti munhu wese agutsikane. I think ndo zvinoyaveka imimi kuti vanhu mugutsikane mese nekuti pari kunzi rakazoitwa ndisipo ndikapwanyirwa madhoo ndikadii apa paine dare rake uyu anofanira kuti aparwe nyora dzakachekerwa nevemhuri. Ndo pane nyaya hombe ipapo kuti panoda kuti ndingati dare rasara nderengoti uyu aparwe mhosva. Enda undozwe ndiani wakomana uripo? Enda undozwe kuti achiremba kuti kupara munhu panodiwa mari nekuti zvimwe zvese zvakaita tingarambe tichidzokorora chinhu chimwe chete. Unonzwa kuti kupara nyora dzekumusana dzeuroyi panoda mari. Alo uya munogona kutaura makati simukei kutaura makasimuka zvinoita munogona kusimuka ndiuye ndikusimudzei right kana pamagara ipa chichinyasogara makadaro kuti tione chiso chenyu ndinotenda nokuti ndinofunga nhasi dare ravo muroora wangu akaparwa nyora dare rapera kuripa kwake kupumwa uruni namapepa zvinoita sei ene 20 rusa yandabhadhara kuti dare rifambe ndabvisira mukosha wangu inobhadharwa nani riini sei ndingatodzokora kuti ridzokoro imi pamabhadhara mawira noti inobhadharwa nani nyaya yekwasha ndiyatika ndiye abhadhara saka ndiye anobhadhara I think iripo pakuti nyora dzirunhu dzakabva mumusha pangangode kuiswa muripo uri pachi muroora akachekwa nyora nemaprivate parts and so forth achichekwa nyora saka ipapo pangade kuti aripirwe then tikanzwa kuti imari kuita basa iroro then toona kuti angabvise mhuri baba varipo vanochindoona mhuri yavo kubatanidza mhuri yavo kuti zviro zviitwe zvakaitwa nemunhu tisachapumana pamusoro changamiri zvandakubvunzawo sina ndakamirira mambo ipapo ndichiona pane maticha nevamwe vanhu vakasiyana siyana nevamwe sabhuariti saka pane chikadziko chakaitika pane muroora kwemakombo vanhu vaungana ipapo akadaidzira kuti ndikunzi hure navanhu kwemakombe achidaidzira kudaro ndoko achitanga kufukura madhirezi ake achidzikisa bhurugwa rake vanoti muone kuti ndinohurana nechinhu chipi saka pachinhu chakaitikawo chakandishamisa saka pakatozara vanhu ndo zvipiko zvamautira munyika ine yamambo makombe zvakaitika pakatozara vanhu ndakafukura roko sori yenyu pawakasvika nandakapfeka trousi inyaya kuti pakarambidzwa kutorwa mapiki nandakatopfeka trousi wakatondisvikira nchibva kugadheni handina chandakambofukuraba nandakapfeka trousi aya vati ndine mavhidhiyo vati ndine mavhidhiyo munouya namamutusei $100. Right. Then muripo
Pakaite muri pere kana kuti semhuri imwe chete tinoramba tichidivhaidhana semhuri imwe chete zviro zviri kugadzirwa. I think baba mukachitungamira kuti $100 iwanikwe muroro wobviswa zvakaipa, ndinoona kuti zvinofamba zvakanaka. Zvinonzwika changamire ndona mhuri yacho ndiyo yese iri muno inotozvinzwisawo kuti baba kana wasina asi kana watipiriwo chichemo chacho kuti tigadzirise musha uchena ndiko kuchena kuya kwatangira chitaura kuya ndinoimba kuti vanogona kuzvinzwisisa. Right. Pana achine zvekutaura here wadaro? Tine kubvunzawo pane yaJohani Ngoerai yakazenge yapera mune zvakanaka. Maexpense angu andakashandisa handina kunge ndazokwanisa kumawekerwa nekuti tinozokwanisa kudzoka zvakare. Right. Iyo iri kutaurwa moti chii? Dai ukataura nemaexpense acho kuti mari maexpense acho. Right. Maexpense andakashandisa panapa pane zvinhu zvandakaita yakaita $99 because musi wekutanga takauya tiri watatu kubva tanzi mari yedare takabvisa 2020 vanhu watatu vaita $60. Right. Tichibva tanzi kuseri kwechuro vatabvisa $10 yemundiro. Kubva tanzi mari yekutarisa nyora kuti muzive zviri kumusana itai 5 iwo achibvisawo 5 ndichibvisawo 5 kwangowera ndakabvisa 5 yangu mari iyoyi yaita totally 15 yekwachiremba iyi yakanoita 15. Yo anditi nyaya ichiuya mukadzi wako ndiyaipumwa handiti ikatozobata kuti chii aiwa iwo wacho ndo wakanga waine honzeri wemusha imomo saka haufaniri here kuti mukadzi wako akacheneka zvakugadzirwa agadzirwe pachena because wakutobvisa dati wabvise mari yekuti wachigadzire mhuri iyo mukadzi wako agadzira. Kana pakadaro pakadini wagadzirisawo kana kuti dai pamwe waingoramba zvichimunetsa uye achinzi anoroya zvichingoenda but nezvi akajekeswa kuti aiwa zvazvinhu zvekutoti paauya azogadzirwa zvichinzi agare mushe mumusha nehama dzako iweyo ndo dzakadi achitoripa ndiwo unotofanira kutomuripira mukadzi wako iweyo nekuti hama dzako dzazviita iweyo mumusha menyu. Ndozo wanoda kuti aripe hani ndimai wako wanoda kuti aripe ndiani? Right baba chindoreza $100 mukadzi wake agadzire munozviita rini kuti auye agadzire? tokupai next week but tine week musi wa 6 obva auya achiparwa achiremba anenge ari panapo obva agadzirwa musi wa 6 dani ndimi wataakupa kuti muchenesi nekuti muda muchenesa musha mochireiza mari iyoyo nemhuri yenyu kuti matare apere akaitwa mumusha menyu munhu wese akutsikane kuti mapedza zvese nokuti chachiripo chete uyo ari kutaura kuti imi maita izvo but inini ndine chii ndine nyora dzakachekwa dzinotoonekwa dziripo dzandakapuhwa mumusha menyu. Chokwadi chatomboita katomboka nyaya panze apa tichida kuedza kuonesana kuti daiti let's find way forward kuti tione kuti vari kutaura kuti pane zvanyora though isusu zvakangoyo zvichingotaurwa zvichingoitika inini ndisina hangu ndiri mukati mazvo kana kuzvinzwisisa mazvo zvadai hatichade kuti tiime tichingodzokorora nhau iyoyi ngatichiwirirane kuona kuti tingazvifambise sei funga kuzopinda kwaedare musi wayo wouya iwe musi wa 6 baba wachiuya nemari iripo basa robva rapera nyaya yenyu yapera
Inenge ndine baba yemwana. Ndaende ndabvunzawo kuti panocheneswa mwana uyu vakwasha vanafunge manje ndambozva hangu chakamira ati ngezvemusha saka ndaiti vakwasha. Regai timbochenese mwana festi tozotera zvinotera. Okay. Yava dziporomore. Tinotenda tusangana muswasisi tinogadzirira manate zvakanga usungwa munotosunga mukwasha wenyu ndiye mumusha make makaeka ino ndiwa munosunga mukwasha right hande noita dare iro musasiti ropera pane pandandida kubvunza pamusoro sinzi zvazi ava ndo vachikumbira kuna baba nekuti pamwe waifanira kutokumbira kuti ndichibviswa nyora idzodzo zvichivaripo vabereki vangu vanouya musi wa6 pane pandoda kuchema changamira baba kake chipiri kuya kuno tichiwakwidza bhazi kuenda nekudzoka mhuri yako iyo pandiri kuda changamira mundibatsiro pakuti tisvike muno takaunzwa nangowera handiti zvakaitwa zvikapera handipai maiti kana munhu akanga aine nyaya yake sezvakaita maexpense akashandisa pana Johannes Ngowera panyaya yake maexpense angu inini kukwira kwandakaita matransport nekudini ndo andoda kuwekerwa pana yangowera imari ndio 99 right Ngowera hanzi pane 99 ndio yandanga ndichitaura uchangamira zvinoda kumbotaurawo zvishoma ndisingazivi kuti maexpense avo avari kutaura nepakabudira nyaya nematsanangurirwo yakazoitwa handiti kuti tizotaure nyaya kwayakabvira nekwayakanga iri nyaya kuti ndakanga ndarwara kusvika tizotaure kusvika tizobatwe mai wachibvunzwa chinzi tsapato dzemunhu munodzidii wakati ndakanga ndakatorera chibato zvikanzi handizvo sei makakuti mimba makatora tsapato dzake akabva asara achidini achipora handizvo zvakaitika here tikabvuma tikati ndizvozvo ndo zvinhu zvakaita saka tisingazivi kuti maexpenses avari kutaura takudzoka mumashure zvinotoenda kanga mumaitikire inyaya yaane gore saka tava kuchibvunza kuti maexpensive ari kuiwa akafana naoneni ari kuda kuti pandiri inini maexpensive okay ngatichiti michiitai zvekuti uyu apore handifi mutombosiya zviro zvakawanda nekuti nyaya yenyu yarebesa yane munhu wese anotoda kuti aripwe panyaya yenyu at the end of the day tinopedza tisina nyaya kana goho yatiinayo orit ngatichisimukei tende aiwa tinotenda changamira kana madaro